kufamba kwenguwa wafana we maghetto youths anokuwa kukatsinu rakanziyo ukaona green bombaro ndia ukaona green bombaro ndia ndia panenge paita nekenza ukaona green bombaro ndia ndia panenge paita nekenza wenje kaona green bombaro ndia ndia panenge paita nekenza kenza iyo kenza inotangira kumasero kenza inotangira kumasero wenje kenza masero kune vaya vataimi mwana wenje ndokwa inotanga ikupukuta iko mune muchipembedza satani tichikuudza kuti vakomana zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvigwere zvana kenza izvi hazvii zvinhu zvinofanira kumbodya zvichitomborai vanhu waide usingatomboshungurudziki kenza yaide yakatobaa kudhara uchitorapiwa izvozvo asi tongokupawo mashoko kana nehama dzako dzakateerera imbomwaiwo mve muchere chikomba pasi mpu zaanhu haisi yekusapota ende nemadyo amuinawo pangopariwa poto kudai mamisa zheve kudai vana wenje pezera wakungoimba nezvimwe zvinhu zvinoita ngo ine dhimoni handiti maitaurai muchiti veopposition he veopposition mwari akati ndiri panhu kandi kushakadzewe ukasatendeuka wenje kana kusimba kunamata mabhurumengo egore inoyawo madhiwa iyo kudai anga akasika mhana yati rova futi nevese vanotengesa vakatengesa strugle vaichiona chipawa zvima GD6 inogonakidza kugara GD6 sitire GD6 yawakaporaifa rinenge richigwadza richishuta kunge munhu wakagara paranga viri moto mudzidze nemo munongopesvuka vana pesvuka vana chembere dzinongopesvuka muchifamba muchinhuwirana mito muchikwidzawo mabhazi muchirotomoka muchitaura kuti vana chamisa pasina chamisa pasina chamisa chamisa muri kumusiya mutanho ari kuvaimakuita kunge feta ezvino hwenje pameso pachinja kuita kunge feta rezviyo nekenzi mwachiumwe ari kuteera ndewe dutu remeno mukamwawo shavangu anoita kunge kangwake kumaruseva kake murume murefu ake kuti pakanguwa pakwaro vapoto kanobva kamhanya kunoenda ko shavangu anoatenda mamisangano nemarali evanhugadzi nechioko chake chinenge chegudo kuchafira kudla ukaona green bombaro ndeya ndeya vanenge paita ane kenza ndondeya ndeya dei kati ichibva bata hwenje yotobata chimudhara chiya chekutamba maiweri chakafonga chiya ndochimwe chinofanira kubatwa nekenza inofanira kuchibata pakati pemarapa chimudhara chekutamba maiweri chakafonga chiya chinofanira kubatwa nyatso pano pakati pema pachai takakotama pachai mweya napo ndopachofanira kubatwa nekenza ipapo nemamwe majoki ose anopinimidza nekupinimidza ita pazvinhu zvezano vanofanira kubatwa nekenza pachigara manhenga apa kumuhwiti ikoko mune muchiti heya kutamba muchitumwa imi mayouth ezano muchinorova vanhu vakwegura kumaruseva muchirovera munhu zano kutorova chemberi kurova chemberi munamato evanhu ipapo inyembezi zomutomudhaka asina mabhati kuchema kuri kuita vanhu vakwegura muzimbabwe nevakagwa hondo nekuchema kwavari kuita vana hwenje muchizhemwaira makazvakwa nezuro makutozvoda sokuti zimbabwe ndeyamaivei mwari anoti ndokugadza chachi mudhara chacho chokutamba chakatunga pasi futi ndokamukaya dekarohwa nechekunokunga kiro ndeketsa futi nyanya ichi chokutamba maiweri chakafunga ichi chifongo chingafongorai chofanira kunyatsorohwa nekenza pakati pemutsindarindamo zvimadhara zvisina mano nechembere dzinongomanya kumarales anodzinhuira vana mabhazi ngadzirohwe nekenza dzese izvozvo chezano achizvivi mahara kana tichikuudzai kubva 1980 ngomo ndozvavaingoida kumuita izvozvo vane kushuvira vamwana kufa shuvira vamwana rufu mwari akati ndokupedzai ndokugeza iko unovata wakanyikwa mvura kunge mugoti yarova chaizvo kenza yarova munamato wangu kuti mwari chengetedzai vese vanomira napurezidendi chamisa mwari vaitirei rudo see them through vaprotektei nehore fambai navo zvamakaita vana vaisraeri kusvika tasvika kenani napurezidendi chamisa muvachengete nemhuri yose yekwachamisa mwari irangarirei muvachengete nehama dzese dzekwachamisa mwari dziitirei ngoni muvachengete vana vezimbabwe vose vari kuda shanduko yemazvokwadi vanoda nyika kuti ifambe vachengetei mwari wangu mvura miminda yavo inai vanhu vezano mwari dema maregesa kunaya mvura miminda yavo vane mapurazi akawanda vanoda kuona vanhu vezimbabwe vachishungurudzika musagara madonhedza kana domo miminda yavo nokuti kana vaine mari dzokuba idzo ndodzinovafaidza itai kuti muhomwe dzavo dzibo vaise muhomwe nematura anodyiwa nezvipukuti vese vakaipa netu mapurazi mwari mvura ngaisa naye munda mavo dema matotunga batuma engiro dzenyu gabriel dzaita kenza yekumwaza mwaza neweherikopi kunyanya kuvanhu vezano vakasindimara mwoyo nguva yareba mwari vanokutyai vakusvika pakukuhunika nekuneta havachazivi kuti muriko here kudenga samasimba chengetedzai vana venyu vanoda shanduko chengetedzai vana venyu vanoda utongi hwejekerere mbavha vana prisira chigumba vanoba maelection dirai futi rufise gwekenza imomuya futi azimbe nyamanyoro iyi nyamanyoro isipute kutange kutange mwoyo wembo nana malava runyanga guri pamhanza ngakure guya ndo imwe mbandanyure nhundira matsimei.